Yo, what's up guys? Welcome back to my channel Nose Media TV. Kana iri first time yako, please subscribe, comment, like, share. Zvandoita madhira angu ine ndozongonzwa patena ichongondudza kuti uri kuita math dzakadai dai. Munoendawo chechi here? Kwete handiende. Saka muri manjuzu? Handiziwe. Chipo chakadaro chekuroteswa zvinoita murume munochida? Kuti akaita madhira ake muhamatosika muchimuudza kuti chichi. Chii chamakapedzisira kurota? Chandakapedzisira kurota ndakamuudza achiuya kumba kuti ndaona une mwana anonzi Jaden. Ariko here Jaden? Chokwadi prophet. Aivumbirire maoko mukadzi anorota. Nezita. Chokwadi prophet. Nemo. Nemo. Amupeisa murovere maoko. Izvozvi vanhu vari pana panoda zvinhu. Vanogona kuzokutsvaga after vakuti nai mitiroterewo zvekwedu. Kuzurorota kaiwe. Tony baba. Yo. Mirai pana pato. Mama, ava makambovarota here? Kwete. Mutaro hamusana mamurota? Handisati. Hasati arotwa mutaro? Makamborota here zvine chekuita nenyora? Handinambozvirota. Saka munorota chii manje? Vanongorota magembe emurume. I think kuti chipo chekurota chinodawo chiroto zvinowisa mari mui. Hamuzione? Now, pane nyora dzandiri kuona pauri avanombodzirota ndedzipi? Prophet handinadzo. Wakadzitemerwa nani? Neng'anga inonzi Stole kwinyanga. Munonzi ani beni? Ndonzi Stole. Stole. Andai munogara pasi. Wati ng'anga inonzi chi? Stole. Rukunzwa kuda kutomoka boys rangu. Ndotaura here ini ndotaura mai. Ndotaura. Mama. Prophet. Ndokuputitsira here zvimwe zvako? Ye, putitsai prophet. Ndapedza ndozouya kwenyu. Yomeni yoyo. Papa. Prophet. Makatemerwa nyora ngani na Stole mukanzi chii? Ndakatemerwa nyora kuright ndine 6. Kumwe 2. Kune 2 chokwadi. Ndine maini yandinoshanda. Kutemera pai? Maoko. Pamberi peroka pamusoro apa. Topadzira. Vazvanzi chii? Ndokubva handiti enda unokanda kugomba. Kugomba uko ndiri murungu pagomba rangu. Saka akanditi enda unokanda mugomba umo mari auchatanga kuita unoya nayo. Saka ini ndakazo. Simudza mics, mira ako straight iwe. Saka ini pandakaita mari semunhu anga asati amboite mari akawanda kudaro handina kuzodzoka kuna Stole. Saka zvinhu zvangu hazvina kuzonyatsa kundifambira. Akanga andipa zuva rekuti ndisasangane nemudzimai wangu. Wange iri Monday? Chokwadi prophet. Zvakanzi chii pa Monday? Akanditi Monday ega usasangane nemudzimai wako. Iwewe ndobva waramba uchizviita? Chokwadi ndakanga ndadhakwa prophet. Au assist you kuti zvipere. Ndizvo? Zvese zvinopera. Ndinotenda prophet ndibatsirei. Mama, makambozvinzwa here zvataura? Handisambozvinzwa. Saka toti muri manjuzu fake kaimi? Handisiwe prophet. Munongorota zvana Jaden chete. Izvi zvakakosha zvokuti munhu wamuri kugara naye anenyora
akanzi asarara nemusi weMonday, imimi Monday hundiupa mune muchitonzwawo kuti dai aripo. Zvese zvamunozvirota. Handina. Describe your wife. Munhu anogara akangoisa kazhinji kacho nyaya handiwanzi kutaura naye asi anowanza akaisa ma-earphones munzeve. Ndonguva dzake zhinji dzaanenge akangoisa ma-earphones munzeve. Angori ma-earphones. Zvinotondinetsa kuti sei mukadzi wangu achifarira ma-earphones. Haana nguva neni. These prophecies that I'm about to make here, they are out of this world. You will never guess them unless it is by the Holy Spirit. You will never think along those lines unless it is the Holy Spirit at work. Manjuzu. Prophet. Hauzi manjuzu iwe. Totenda prophet ndibatsirewo. Hauna zvaunorota iwe. Ndibatsirewo prophet. Ndangotomoka nongotaura ka secret kako zvopera. Taurai prophet zvipfumuke. And are you sure tunozviregedza? Kana tazvifumura unofunga kuti unozvisiya? Totenda prophet ndosiya. Chimuudza wega. Ndakusiya murume wangu. Asi zvati chii manje? Zvandairota zvandichazviita. I love it. I love my God. Mudzei kuti sei muri pama-earphones musingabve pama-earphones. Ndizvo zvandikude. Ndiri pama-earphones ine chitepa ndikabuda panze ndosiya foni yangu ichitepa ndinodzera kutaura nani. Unosiya foni iri parecord? Mumba? Zviri very simple, hamuna chamunorota. Handi mune makarecorda. Iwo wakapuso iwo. Kupusa kwako kuri legendary. Ari kusiya foni. Paunobuda paanoenda panze achitonga ari kusiya foni yake akairekodha. Zvinhu zvaitondinetsa kuti sei achitadza kurotera mari ndichida mari. Wabuda wasiya kafoni kachirekodha wonzwa achitaura kuti Jaden, mwana wangu Jaden, ningi Jaden. Wodzoka waenda pama-earphones wakutanga kuteerera. Warara wakuzoti ndakarota ndiri manjuzu fake. Kuna manjuzu akadaro. Nai mama. Prophet. Mune mwana here? Handina mwana ndita nhubvu dzichibva prophet. Dzine chingobva? Wanga uchizviziva here kuti iwo pawakaenda kwaastole pawakanopiwa mushonga wako wokukanganisa ndouri kuita kuti vana vako vafe? Handizvizivi prophet, ndaifungidzira kuti ari kutongonditisawo mari semunhu andodawo mari. Saka hapana asina secret up. Batsirei prophet. Iwo unorekodha uchiita shanje, but uyu ndoonzeri kung'anga kwaakaenda hamufe makaita vana. Until and unless. Ndibatsirei prophet zvokuti kana izvezvizi kana kumakomba kwandaenda pasina chirabuda. Kudzokera kwastole wacho? Ndodzoka sei prophet ndisina mari. Zviri kwere? Let me pray for these two. Nyora dziri pauri dzoda kuti dzikweshwe. Praise and worship. Ndembere.